DJ Holly muri sei? Zvakamira sei apa zvakamira sei? Iri sei weekend yenyu iyi? Ndangonimbokubata yangu ndingombosimbisa nyaya yamakaposta yamunhu Mutapa. Mambo munhu Mutapa vava takakura tichitongoziva kuti vanga variko ende vachauya. Natwazvona. Saka mhepo iya vakuru vese venyika vanoiziya. Because vese ana Mugabe vanoiziya mhepo. Even last time pandakapedzisira kuinzwa, it's like ma 2017. 2017 mundaraunda 2017 or 2016 kuState House kwainzi wakasvika munhu Mutapa. Hameno zvavakataurirana naMugabe. Vakasawirirana. Because ana Mugabe vanga vatsipika mhepo iya variyo vakuda kuishandisa. Saka zvakazovashamisa vakuona yakuti yadzoka. Atwazvona. Saka kungoti ruzhinji rweZimbabwe chokwadi ichocho harichizive. Atwazvona. Especially kana uri munhu asingabhilivhe kumhepo. Saka uri kuona nyika iri kuoma. Nyika iri kuoma ingachinjwe madhiraivha igochinjwa chii, but hakuna anoisa chaipo kana vasiri kutedzera zvido zvemadzimambo. Atwazvona. Because madzimambo ndo akashandisa mhepo nguva yehondo. Vanga vakawanda ana munhu Mutapa. Dhemo yaakaita yezuva yaya ndo dhemo yaigara ichitwa namunhu Mutapa pese paairatidza. Dhemo yaakaita yezuva yaya ndo dhemo yaigara ichitwa namunhu Mutapa original pese paainetsana nevarungu. Pese paaitadza kunzwisana nevanhu. Vanga vakawanda. Madzimambo anga ane masvikiro aityisa. Kwangu nana Rikaitangwena, ana Chaminuka. Asi mukuru wavo anga ari munhu Mutapa. Hatiti ndiye ainzi mukuru. Saka mukuru uya tichimuona takamutarisa. Saka mukuru uya manje tichimuona takamutarisa totoona kuti aiwa mhepo yaita sei. Ndo mhepo yamunhu Mutapa. Ende mhepo hombe. Mhepo hombe yenyika inosvika pamunhu uya anenge achiti vanhu vanoda kushora. Because ukazvitarisisa iwewe since wakatanga kuziva Varakashi. It's not easy kuti Varakashi vanodyiwa ukoti. It's not easy kuti Varakashi vanodyiwa ukoti. Because mundaraunda nyaya yake akaiwinaka ndiye akunzi ndiye king of kings. Because ushe hwavo. Saka ana mapresident ajaira kutongera vanhu chitororo zvekuti sezvavanga vachingoita madzishe zvekuti madzishe anopfugamira president tumachifi tuya hazvinzwaro, hazvina kumbira zvakanzwaro kubvira kudhara. Saka izvinezvi iye Mnangagwa achada kunopfugamira mambo. Haabudi.